Tinofara nokuti vageza vakabudikira madeko. Bati tine dambudziko nevana veZimbabwe, vamwe vanenge vasingaoni nokusaziva kuti nyika yedu yakamira sei. Tirikuda kuti tinzwisisane. It's not long, kudai zuva 1 kana rechi 2 maviri mataura kuti Comrade Geza vari kurwara zvokuti havasi kutombokwanisa kana kumuka. Asi I was surprised nichivaona madeko vachitaura. He is very fit and strong, and havana kumbotiudza kuti tanga tiri kurwara semaudzirwo atinenge tichiitwa nemi vakomana vanotaura pavakomana. Chimwe chinhu chatodawo kuzivisai ndechekuti munofanira kuverenga history yenyika ino, muziva nyika yenyu, then muchaziva kuti hapana chinochinja revolution kana yatanga. Haina kutanga nhasi, haisi yokuda kuchinja nhasi iyi. Vana mbuya nehanda vachizosungirirwa pamuti. Yakanga itova nyaya yerevolution iyoyi. Kukauya vakomana 7 vaya vamunoverenga muhistory, vakapfurwa vese vakapera zuva rimwe chete. Asi takamira, havana kumira vanhu vakaramba vachienda. Kusvika nhasi nyika ino yakudanwa kunzi Zimbabwe instead of Rhodesia. Kunyangwe zvavo vari kutonga iko zvino vakaumana musi weindependence, vachiti nyika ino yanga iri nani Smith achitonga than zvayava iko zvinezvi. Ndianiko wakavanyorera statement rakadaro iroro ravaiverenga? Tisimuzi vaitoverenga, handifungi kuti vaitaura zvomusoro mavo. Musatora advantage yomudhara muchizomunyorera zvinhu zvakadaro so. But anyway, regai tiende mberi. Tirikuda kunyanya kutaurirana kuti kusungwa kwanyoka yemabhunu, kukepchwa kwake, hazvipembedzi vanhu. Musapembera because hazvimisi revolution. Inoramba ichienda mberi ende inotowedzera, inenge ichitopa vanhu hasha votowedzera. Though kuti mungati Comrade Geza Bombshell varwara, hazvimisi revolution. Kunobuda vamwe kuchipinda vamwe. Haisiyo nyika yamuri kutamba nayo iyi, yamuri kutoita zvekutamba nayo, haina kufanana nedzimwe nyika. Inyika inodiwa naMwari, inyika inodiwa nevadzimu vayo. Ende inyika inoti mukuru anenge aripo, as long as mukuru anenge aripo, asinei nevanhu, haafi akagara apa, hazvifi zvakafamba, zvoramba zvakaita meandering, zvoramba zvichitokunetsai. Toramba tichitaura, vanoramba vachirwisa, rwisai. Hazvina kushata. Vaivako vakanga vachirwisa vana Dhipondi kuti Zimbabwe isabuda. Saka izvozvo zviriko, kana uchinzwa uchinzi history repeats itself, ndo zvacho, ndo history yacho iyoyo. Yokuti vamwe vanotongoramba vakashinga vasingaoni kushata. Vana vakanga vachirwisa, vakanga vasingaoni kushata kwevarungu. Ndo zvavo varungu vaitoitirawo vanhu weti kumusana, vachirova vanhu, vachivashungurudza, vachiisa zviyangira, vachiita chipi nechipi, vachiluta. Asi vamwe vakanga vasingazvioni, vakanga vachitongoti haiwa zvakanaka zvakadaro. Ndo zvinhu chetezvo nezviri kuitika iko zvinezvi, zvokuti vari kuluta vachienda mberi, but as long as zvakataurwa nambuya nehanda zvichiri kungoitika, hapana chimurenga chinoramba chingoenda mberi. Mucharamba muchingobva kusvika tawana vanhu chaivo vanotonga Zimbabwe zvokuti tinoguta tese, kwete zvokuguta munhu mumwe chete. Haisiyo nyika yokutamba nayo. Inyika yakafananidzwa neIsraeri. Ukaona nyika yakafananidzwa neIsraeri, nyika yakadiwa naMwari, hamugoni kuibvisa zvainoda kana kuikunda. Hamufi makakunda, muri kunyepa imi. Inhema dzenyu hamukunde chinhu.
Patinoti takafananidzwa neIsraeri, vaIsraeri vaifamba nevaprofita vachiudzwa pokupinda nepokusapinda, vachiudzwa pokunaiswa kwezvikafu zvichinaiswa, vanhu vachirya vachiguta. Same like isusu varungu vasati vauya, vanambuya nehanda vaifamba netsoka all the way from Mashonaland vachienda kumatoposi kundokumbirira mvura gore negore kuti mvura inaye zvakasununguka, vanhu vatungamirirwe nevadzimi venyika ino kubudikidzira naMwari. Nokuti vaizosvika panguva iyoyo vaitaura kuti kuna Mwari hatisati tamboona, vaitozviziva kuti kuna Mwari. Saka hamuikwanisi kusvika zvanaka taakudya ufumi hwedu husingaryiwi nemaChina isu tichifa nenzara, husingaryiwi nevanhu vaviri vamwe vachifa nenzara. Musafa makafungidzira kuti munokunda, kurasa nguva chete uko kusera muchipiwa zvimastenzi nokuita kurasa nguva. Zvese izvozvo zvinopera nenguva yazvo, kana nguva yekupera yakwana, haisi kure futi. Haisi iyo nyika ndichatumira munhu ari kumusha message yokuti anditumire mepu yenyika ino yakavapo, nyika ino pakusikwa kwepasi rino, because idombo rakangovapo rakadero richingova Zimbabwe, nemamarkings ese, vana Victoria Falls varipo, kwese dombo iroro riripo rakagadzirwa naMwari. Varungu vasati vauya kuzogura nyika inei, pavakagura vakaita exactly zvakaita dombo iroro. Hamuzi chinhu imimi, hamuna zvamunofa makaita nyika inei, as long as muchitonga mutongere wezvigananda. Hapana iyoyo, hapana chamunofa makaita nyika ino. Nema dzenyu mungatotaura zvenyu mukaenda kupi, mukadini, nhango mukarwisa sei, hazvina zvezvinomisa izvi. Kutongozvitsvakira mhosva dzokuti kana zvazonaka hatizogoni kugarisana nemi, nokuti marwisiro amunenge muchiita haasiwo. Muri kurwisa zvinhu zvokuti chinhu chawakatarisa uchiona utoshawa kuti unenge wakatembei. Kuti iwe unoona kuti muchipatara hamuna mushonga, vanhu vari kufa vachidaidzira parasite, toti wakakwana. Saka kana tazogara tisingadi kugara nemapenzi, ende takataura futi kuti nemaurayire amuri kuita vanhu, maurayire amuri kuita vanhu, mapenzi achawanda zvisingaiti. Regai ndikunyurume nzeve, ndofunga makava muchiri vana vadiki, but vana Garwe makuru akaimi. Mamirire akaita Chimurenga kune makomrades atakanga tichirwa nawo muhondo, vakasvika pakuuraya vanhu vachiti varoi, vakasvika pakuuraya vanhu vachiti vatengesi, vasiri vanhu vavakanga vavinga kundopfura nepfuti, vanova ndiwo masoja anga ari masoja aSmith. Vanhu vese ivavo hondo ichipera vakapera kupenga, mapenzi akawanda growth point. Nanhasi mhuri dzavo dziri kutambura nokuti havazivi kuti wondori paani wakaurawa. Musangotora zvinhu izvi muchizviita zvinhu zvinongovafani, kusanzwa kukosha kwomunhu kusvika pakumuuraya uchipiwa mari. Unosiyira mhuri nhamo, ende muchapenga. Togara tichizvitaura kuti kune vakuru vane mazita anokosha, vakuru vane mazita ane zvivakashure, vatichaona vakagara mumavharanda ezvitoro mutauni umu vachipenga. Musafungidza kuti tiri kutaura zvinhu zvichiita zvokutamba, nokuti maurayire amuri kuita vanhu muchiona sekuti muri kuita zvinomusoro, muchazviona. Haisi nyaya yokurwa kai, hatisi kutokurwa, tiringokuudzai zviripo. Imi kana musingaurayi munongobuda mutaura sezvatiri kuita izvi kuti murume akataura ari pakulendi anopenga because isusu kwedu hakuna munhu akauraya munhu. Asi kana wakauraya tichakunzwa nehasha, tichakunzwa nemapindurire. Ndizvozvo garai makadaro. Umwe nomwe anenge akabata chaakabata hachizorerwi munhu. Ngozi haizorerwi munhu, unofa nengozi yako, unogara unayo iwe nengozi yako. Muri kuuraya, hamuzobudi pachena because muri kuuraya musingadi kubuda pachena kuti ndimi mauraya. Asi muchazviona mberi kuri kuenda uko. Handei tione. Gore rino igore rekufumuka kwezvakawanda. Mapenzi muchaona haregi kupenga chero zvoita sei. Haurayi munhu zvikarova. Muno muZimbabwe ndo mararamiro atinoziva. Uya kuno na South Africa vanokutaurira kuti munhu haana ngozi, ende vanoramba vachingouraya.
asi isu kuZimbabwe tinozviziva kuti ngozi inotovako ende ngozi inofana kuripwa. Zvino mucharipa hamene kuti muchadziripa ngani. Ende nemari dzine dzapera dzamuri kudana nadzo idzi. Makanzwa mutemo wakaiswa neAmerica. Mari dzese dzakaungana mudzimba ari mabillions. Panongova ne3 month chete kuti mari idzodzo dzipere kubhengwa. Kana dzikasabhengwa dzinofezwa out dzese because mari idzodzo vanawo maserial numbers adzo. Dzese dzinofezwa out. Hapana unenge uchakwanisa kutengesera mari idzodzo. America iri kuprinda imwe mari isiri mari yamakabai. Saka kuti munozenge modzisa kupi ndokutotanga uko urombo kwacho ikoko. Ndokuzotopenga kwana Chivhayo kwavanenge vakuzoita. Oshaya kuti mari yese yandaikusha nchipa vanhu iko zvinondodi. Apa mapepa anenge akazara mumba anenge afanana nematishu. Akazara room yakazara yakatsikirirwa nemabillions. Because mabillions haasi mumatrange ka. Anotova mumarooms anotogara akatarisa kuti haasi kumunywa here. Zvese zvinopera izvi muri kuzvimakazvinzwa. Ende kuti iko zvinezvi muabhenge mabillions iwayo ini mawandire akaita muabhenge ka1 hakuna bhengi rinogashira zvinhu zvakadaro. Ende bhengi rinogashira zvinhu zvakadaro richaonekwa neAmerica kuti iwo wakabhenga mari yakawanda yakadai pazuva wakanga uchiwanipi munhu wacho aiwana kupi. Muchaona moto nekuti America yakadaidzira kuti yakuprinda imwe mari imi mabillions munawo makaviga mudzimba. Ameno kana izvezvi nhango une million chaiyo haagoni kuti ange azopedza kuibhenga in 3 months because mari dzinobhengwa zvine strategy. Saka ndo panotangira kupenga apa. Munhu wofunga mari dzake kwadzinenge dzekuti zvakazofamba sei zvikazoenda nepi. Kana musina kuzvinzwa tsvagisisai mugugurai mazuva akunetsi. Kana musina kunzwa Trump achitaura Minister of Finance weko achitaura gugurai mutozvinzwa kuti America yakabudisa mutemo wekuti chii. Anoora arimwa hamugoni kuabhenga ine madzenyu une million ndati une million chaiko zvinezvi according nezvamuinazvo kuti titi iwe unenge uchiwana kupi basa riri kukupa kuti ubhenge 4 million pazuva 4 million pazuva kuti mari yako inge yamubhengi yese. Aiwa tichagozozviona handei. Itai zvamuri kuita. Manditi muchitada nokudada kuziva kuti kana tikaita zvatiri kuita tichatiza chienda kune dzimwe nyika muchitemba mabhirioni ari mumatrange kuti muchandoarya. Hakuna nyika isingadi $. Rinenge raitwa phase out. Mari yamuri kuona America ine mari haina basa nazvo zvese izvi. Iri kutokuudzai kuti bhenga idzimba dzimari tichachinja mari inenge yasiyana chimiro chayo. Saka hauzogoni kuisenzesa mari iyoyo inenge yaold noti isingachashandi. Muchaona kuti moto muchaufema. Rambai muchiita zvamuri kuita izvozvo. Hatigari nemi munomu hazviiti muchiita zvinhu zvakadai izvi zvokutisungira makomrades edu muchisunga vananyoka yemabhoni muchifungidzira kuti pane chamunouraya. Chero mukamuuraya revolution haimiri. Chero mukauraya vangani revolution inoramba ichienda because mapfupa akumuka manje. Kana maifungidzira kuti zvainzi mapfupa achamuka achimukira varungu chete, anomukira wese ane unhu hwomurungu hwokutora ufumi hwenyika ino huchienda kune imwe nyika huchindoryiwa nevamwe vana vomunhu vachitambura. Baba vakapusa, baba chireshe vanorya mari nemahuri, vana vachifamba magaro ari panze. Ndio chimiro chamuri kupa Zimbabwe. Kuti vanhu vanoshaya mishonga, vanhu vanoshaya mapiritsi, vanhu vanoshaya roads dzakanaka, vanhu vanoshaya kana ndege yenyika yavo, vanhu vanoshaya stadium yenyika yavo, vanhu vanoshaya zvitima, vanhu vanoshaya mvura yakachena, vanhu vanobhadhariswa marendi nembwa makutosvika kumbwa sezvakanga achingeta Smith. Ndo zvakarambwa nanambuya nehandaka izvo. Mweya wakazviramba izvo. Vakati mapfumba angu anomuka chete, mapfupa angu anomuka. Amuka hayo akumukira imi asi muri vana vomuno muZimbabwe. Kana vamwe votaura kuti hamusi womuno imi munoda kutanga kupikisa. Nokuti kana dai mai vavo muno mungadai maisarega hama dzenyu dzichifa dzichitambura, vanhu vachishaya kana mushonga muchipatara zvichitapara zvichidonha masiringi. Asi mari muchitora pama-airtime zichinzi dzinoenda kumushonga, mari mutera pashuga zichinzi dzinoenda kumushonga, mari muchitora pese pese zichinzi dzinoenda kunoenda kuhealth. Pasina maroads muchitora matogeti achibhadharisa vanhu mari kuinda nokudzoka, uchibhadhara mari ichitirwadza, asi rodhi yacho ichifamba uchiwira mugomba kuti rimwe mapoto unofamba uita sokuti kuda wawira mudhishi because munongokwana vhiri chete. Mota itorovera sambu yofa, unomona munhu apaka parodhi akutanga kufamba achitambura, zvinhu zvichinetsa muno munyika. Nyika yakafuma kudai yamuri kutamba nayo. Hokoyo itati mapfupa ari kumuka, mapenzi achawanda.
Izvi zvinozikamwa kunyange denga chairo chairo rakataura kuti hakuna ane kodzero yekuuraya munhu nokuti munhu akasikwa nomufananidzo waMwari. Saka wese achauraya munhu watadzira Mwari. Ende kana watadzira Mwari, mhosva yese yakanzi inoripwa. Kana musina kundoripa kwamune makauraya, hezvobwa muchazvionera. Vakuru vakakomana veMDC vakati hezvokobwa. Ndiyo kaiyo hezvokobwa kana musingaizivi. Hazvinei kana muchitotsvaka vamwe vane vachitaura pazvivhitivhiti seizvizvi kuti muuraye, muri kutowedza. Hapana chaunenge waita mufezo wangu. Ukatoona wakutsvaga kuti wataurire izvozvo wotoenda kunomutsvaka kuuraya, unenge uchitowedzera ngozi dzacho. Hadziperi nokuti hauna chaunozogona kuripa. Unogona uchavaripa nei? Tati America yakati mari dzese dzamuri kudada nadzo iri kudzifeza out. Yakanzwa mbiri yeZimbabwe yokutengera vanhu madzimota ndokubvunzana kuti zvavanenge vachipiwa makesha 100 million, chakazoti millions, chakazodai mamillions, mari yacho inenge ichibva kupi? Inenge ichibva mubhengi ripi? Vakaita research vakanyatsoona kuti mabhengi eZimbabwe, mabhengi acho hatorina mari yakawanda zvakadaro. Munhu wani kana achibudisa mari yakadaro, bhengi harina mari yakawanda kudaro. Saka unenge achiwa nepi, meaning to say mari dzinenge dzakaiswa mudzimba. Vakati strategy bore. Zvinhu zvinenge zvichingozvigadzirisa zvega. Strategy bore ndobva vakushepai zvinoenderana neshepi yenyu yamuri chai. They are shaping you. Ndobva vaibvisa. Vari kuibvisa kana usina kuzvinzwa. Start now. Kana uchitogona kupa uchipa vanhu hama dzako, give them monies vashandise. In 3 months time zvinhu zvinenge zvachinja, zvadhakwa izvi. Zvatokudhakirwa hai. Mari kune kusisina. Tetangofanana vakaba nevasina. Hechoko hezvokobwa. Muchaiona nhamo yacho.